Thank you for tuning into Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Sinogana kuri kutsvene mungasvike pano. Aiwa hatisi. Abva kupi? Wadzana 2. Saka kubva kunobuda kuno munhu kuri kutsvene mauya kumahumbi kunotamba kutandara kuona vanhu kuona nyika. Aiwa kusimutsve. Nekuona midhuri. Zvinonzi idzodzo. Kana kuti madzudzu. Kana makutaura nachangamire kundirodza changamire pane zvamunoziva munoti hongu. Zvamusingaziviwo munoti kwete. Asi nguva nemukana muchaupirwa wekubvunzawo nekupa zvichemo. Asi zvataurwa nachangamire zvesevanyatsovatsanangurira zvizere nchingozvo. zvese zvavanenge vakuudzai vanozvipedza. Asi kana pane zvavanenge vasiyirirawo ndozvavachazobvunza. Zvinotenda. Uye zvokudayira. Kudayira unodaira nemuromo. Musoro kugusurira handiko kudayira. Kudayira kwacho nemuromo. Kudayira unokasika kuti kumbuka. Kana chinoita munenge muchifunga kuti muri kuzviziva. Mukadayira semusina uyara kana kuburisai panze mukamupeta yasatsa. Nemukondera ubikwa yasatsa. Handiti nguva ino vanhu vakuwana baba. Dzarinoshaikwa. Chatombopiwa naRobert nakapopo ndakanzwa ari chigwenere. Zvinda. Makambosika here mukati mematare. Kana Kuite pano. Ndakamboenda kumapostori. pese matare kuti muutwa nezveupenyu. Muzukuru rega ndikutaurira ndichidai. Ini ndinoyera shumba. Donzi Rhodri. Kariko kakumi nemusomo kuti Zimbabwe. Kana ndichinge ndakuresvera uzondiregerera. Mhaka nekuti hapana randichasiya ba. Ndinongoreva nekureva. Randinenge ndaona ndinongoreva nekuripatsanura. Unoziva mwanangu? Vakuru vanotaura kuti kuziya mbuya hukuzwa. Ukasapangirwa kuna mbuya kana ukasadzidziswa kufamba nekukambaira ungakambaira. Haukambairi. Ukawana kusunga makumbo nemaoko nemaziso handiti unongoereka nawawira mugomba. Ndizvo zvakaita iwe. Ndipo mufananidzo wandiri kukupa. Uyu ndewako. Urupanzwa. Iwewe mukati mekurarama kwako mukati metsinza rekwako. Unoriziva here kuti makare kare mukati metsinza rekwako vanhu vanga vakaisa misoro pamwe chete kudai mukati memusha. Asi pari zvino ngei dzinza rako richinge raita mupatso. Inhau dzekupumana uroyi kuti imba yanhingi ndo ine uroyi, imba yanhingi ndo yakaipana. Ndizvo here? Ndozvavari kutaura. Handizvo here zvamunoita? Ndizvo. Asi pamwe pacho nepamwe pacho panenge pachitaurika idi. Ndo rinenge richirehwa. Wakabereka ndumurwa dzako dzawakabereka mukati mekurarama. Hadzisi dzemukati memusha womurume rega nditangire pauri chaipo. Pauri iwe unoziva here kuti wakakura uchitambura upenyu hwese. Uchidzungaira upenyu hwese kunge uchadya zvinobva kumarara. Usina anokutarira iwe. Vanhu vachiti haanzwi. Musiyei akadaro. Musiyei akadaro. Pakana pari nhasi. Ndinobhodoka here mashoko aya. Nanhasi una anokuyambutsa here muupenyu. Pane waunonochemera here nhasi ukamumisa apa ndikamuona. Pane here nhasi waunoti iwewe nhasi uchibva pari unopandira dare.
ndinoona kuzongotaurawo zvako kungotaurawo asi pamwe wanenge wachitondishora handizivi. Zvinorega ndikutaurire mwana. Zinza rako rawakaberekwa rawakabva muchiuno chababa wako unoriziva here kuti rine urombwa? Ndiri kungonzwa kudaro. Unozviziva uri kunzwa nani? Kwandiri ndafambawo. Zvino ini unondiziva? Ndikuziva. Saka ungataura here nhasi pamberi penyika ino yese kuti vakanga vanditaurira vaya matare vaya vakanga vachinyepa? Ndingodaro. Urombwa uri mukati memusha wako mwanangu ukuru. Une kumwe kushandiswa kunoita vanasikana kwekuti havakwanisi kuvaka imba yekuti inoita chingwa. Aiwa havana. Une kumwe kushandiswa kwekuti vamwe vako havana kana vana mukati memusha. Havana. Une kumwe kushandiswa kwekuti munovata nezvinhu zvamusingazivi kuti zvinobva kupi kubva nekuvana vamakabereka. Ende vari pano. Nditauri vanhu vasipo. Murubanzwa? Zvinorega ndikutsanangurire muzukuru. Zvakanga zvaitika mukati memusha wekwako. Mukati memusha wekwako mune gona reropa wakamborinzwa. Ngenyi vanhu vemukati memusha wako vachifa zvisinganzwisisiki. Ndizete chingotopa makuru wayo. Ngei vanhu vemukati memusha wako vachirwara kana varwara hakuna anofambira nawo idzi ngenyi. Vanoti tiri kuenda kuchechi. Wakambonzwa here kuti mukati memusha wako vakuru vemukati memusha vakaita gona redivisi? Zvinongotaurika ndichizvinzwa. Zvino ndinaitaura izvo. Wasvika pano rini? Nhasi. Vambondiringidza. Zvino ndiri kutaura kuti mumusha mako makaitwa gona redivisi. Wakanotora gona redivisi wachida kurima. Ndipo madzibambo ako akaita zvinhu zvandiri kutaura izvi. Ini ndotaura zvinhu ndichinongedzera. Kuitira kuti ndione kutsvagiwa. Ndo zvandodaka zvekutsvagiwa. Kana wanditsvaga ndobvana kunyatsokutaurira zvandanga ndichitaura nhasi. Handidi kunyeya munhu zvokuti mangwana handikwanisi kuzozvimira. Ndinokunyeya usipo. Ndobva ndazokutaurira kuti iwewo wakaita izvi pameso pako. Ndakatumwa kuya kuzoudza imi wazukuru chokwadi ndichibva ndakubatsirai vavengi vanyari. Ndo zvandinoda. Handikubatsirai zvekukunyenyeredzai naye ndikakubatsirai zvekukunyenyeredzai mangwana muponi. Nekuti ndikakubatsirai ndikatema muti pamusoro kudai. Nguva yekunaya pakapfuura neunyura. Inoita mhakasirwa zhinji kudai. Saka ine ndichida kunyatsosvika kwese kunonzi vanhu vanosvika nako ikoko. Ndokwandinge ndichida. Mhaka kune zvakaitwa mukati memushani vakuru. Vana soro jina vane kushereketa kwawakaita. Uri kupanzwa? Kushereketa kwawakaita ikoko ndo kwavakazoita vachibata zvinhu zvavo zvandataura izvi. Gona rengazi negona rekurima ririmo mukati memusha. Ndo nhasi raita kuti vana vazonge vachiita vakadzi vezvikwambo vachipota vachivavatiwa nezvinhu zvavasingazivi kuti zvinobva kuti. Rubanzwa? Izvo zvakaitwa naana baba varimo mukati memusha vamwe hungu vakapera kufa asi mune varimo mukati memusha. Ende ndiri kutomuringidza ane chiso chinenge cheuya ari paseri pako. Nyaya yaanizwa chero achembera zvinenge anoizwa. Kana akandinzwa ndichitaura dai arikuzoti apa ndabatwa ndini. Haisi nyaya yanhasi ine makore. Nyaya ine makore. Ine chembere futi dzirimo dzechikadzi. Dzakapindira panyaya idzi. Vaturwa. Ndipo mutaurire zvandiri kutaura. Varoorwa mumusha imomo ndo vatorwa vacho vari kutaurwa. Alright, chapanzwa. Vari vana amai. Tibatsirewo sekuru. Kwauri kuenda nekwauri kubva hapana. Pamba paunogara hapana rishi. Panofambwa nezvinhu. Urubanzwa? Panoridzwa misindo. Vanhu vanotaura usiku. Pamusha paunoti ewu ndabva kubasa ndaneta basa racho dai wanga uinaro zviri nani. Kwakungoenzera kudani. Uchingoenzera kwacho hapaenzereki pamba pacho. Ndokupa murume wapihwa murume uya. Ndokuchiita urombe murume uya namai vangu shava vanoera mufu. Mutopa ndo mutupo wavo vanoera mwene wangu. Iwe siyana nini? Ndinongotaura chokwadi chete. Handidinga zvekusvisira munhu. Ndikomusvisira ndigosvike kupi naye. Ndosvike pi naye achidaro. Handimuturwa. Kwaakapinda vape pamuturwa.
vese vatogwa kwavapinda vapi ndinozvitaura kana akativenga anondiitei anotoitira iva vasingazivi pavakatsika kana wakabva bhekita kana kuna vamwe wakamboti tobva Mozambique tizobva kwakati muchazotidaniwe muchationa vanotiitei chavanoziva chimbori chii chavanoziva ndinozvitaura ini muzoro ndinotozvireva ende handidi kuzvisvisa kuti ndikazvisvisa zvononesa ende ndikuti watokonya kwandaita ndekuti wauye wandibvunze ndovabvunza ndovataurira chokwadi ndovaudza kuti apa nepapa ndo pari kukonzera kuti mudairo ini handidi mangwana zvombai kana zuva remangwana handidi ndodara nhasi nemangwana uchati wachinhambwe ndifambe pano chinhambwe nekuku ndichingodzengerera nevana vadiki kuti ndadini mumwe mukuru akati mudiki unoziva muzukuru unoziva jambwa rawina romwana une rimwe jambwa rekuti wakati mwanyora kare kare nyora idzodzo ndo dzinokuti chero nechiana chakadai chinenge kona mumberi chinogona kukuvenga chero nevako vana vakabereka vanogona kusakunzwisisa kana kukuvenga kana kutadza kukuteerera kana kutadza kuziva kuti uri mai ndo jambwa rawina rewe kana ukaita mukwasha mwanangu unoya undimhurisawo pano ndinobvisawo zvipakana uchitoita mukwasha wonge usina kubatsira vana vako ndiwo uri mai unokwanisa kubatsira vana vana vakapindwa kare nemhipi isingati chakanaka uyezve vamwe wacho vatori senge wangu waitaura muti atori murwere pachake udonha kupunzika kudini kana kumabharapadza hapana zvemunhu mumusoro uye ndiani ari kurutiwa iye yakandijokora uyo ako ndokamwe kanzinza chaiko kekutanga nekupedzisira ndati vana vako vese asi murwere ndeuyo hapana akapfekwa zvabatsana zvekumusha kwababa wake nezvekumusha kwako ndobva zvati kechekeche ava zvakadondana zviri kuita basa paudisaka ugara uchichema misodzi udai mumatama kuroorwa haisi mhosva mwana kubereka vana haisi mhosva mumusha mavaridzika ndizvo zvino vana vari kudiwa kumusha kwavo makavaendesa ndakangoenda nawo pakashaya baba vacho zvino hakuna here bhara riri kutaudza vana ngavauye kuno kumusha hambuya vacho vane pandakataura kuti mwana ari kurwara zvikanzi vaunze kunoku vanofanira kubata zvavanofanira ndo zvandiri kutaura kuti vana vari kudiwa kumusha iko zvino kwai ngavauye kuno wanyatsozadzisigwa magwara wazadzisigwe magwara ndiana ari kumpipo ana hwesa kumusha kuone kuti kwawana Mozambique vari kudiwa kwai ngauye vazadzise makwara ana mbuya zvino hakuna zvakadaro ndosaka ndiri kuti vazadzisirwe makwara ndichiseka machena echi ndichiseka ndoseka machena akadaro kwavari kumbosvika sei kuno kwavanogara iyo vari ikoko vari kusvika sei vari kusvika sei machena iko handiri kutaura ndinotaura machena iko ndiri kutaura kuti honzeri iripo ndo iri kuti mamwana kuti varware muudzokere nevana varidzi kumusha kwavo ndo ndiri kutaura panei muri kuzorambe bereka nevana kunzi kwai vadai kwai vazodai nhasi vazodai nhasi vazodai zviri kubva kudzinza ravo zvekwenyuwo zvisingadi uchakanaka zvokuzi ndaamanaki nekuti pamuri apa makafanana nemunhu ari pabanze kana chiti pabanze munhu ari pamhene yokuti haana chiri kumufikira mapanzwa haana chiri kumuriritira kana chiri kumufikira paari kuti nhasi chichazorwa hondo chakamira chakadani hapana muti wamakavhumbamirwa nawo wakatemwa maakusara muchinaiwa nemvura muchitsva nezuva muchirohwa nechando nekuti maanherera vese vaakuda kurasira tsvina dzavo pakutotangisisa pakatanga daka iri makapinda mukati memusha uyo musingadivi muri kupanzwa havaive nemuroora wavawaida tati havaive nemuroora wavo here wavaida zvino
Ndo pakatanga mviro dzemanza mafika. Kunzi ndiye anozviita ano. Asi vakamboedza. Vakamusuduruka vanhu muchemo. Vakakundwa. Asi vakati hazvingagoni, vana vangu mukadzi ndiye ngaendeka. Vana vangu ngavadzoke pamusha. Kuda kuuya kuzoitwa mapiri. Hapana here anenge kana adonha apa dzimwe nguva anoita semunhu asvikirwa chemasabera. Kusazoziva nokuti vana ava handina kuzokura navo ndakandasiyiwa mai kuguruve. Mai vangu. Saka ndo vangatozive zvizhinji. Mungataura zvamai venyu vave. Vafupa. Vatema. Makatoti rebei kama na mai venyu. Mari? Makatoti rebei pana mai venyu. Musandoti rebeiwo pana mai. Ndakada kuti enzani. Ya, ndo saka ndati makatoda kuti rebei. Tinenge tinoti ndadarika gugu. Mai venyu vafupi. Hawana kurima. Mai venyu vafupi. Munina wamama mai vakasi. Maudza here kuti mai venyu matari. Ndina hatisi kutowirirana. Mukotadza kuwirirana sei namai. Hai ndiwo wakuberekai. Mukotadza nei watauri. Tichambofamba nevana. Ndakataura kuti amai mwana adambudziko randasangana naro. Inda kumboendawo kune verubatsiro nokuti ina handizozvikwanisa handina munhu anozondimira. Akanyamuchacha aka kanofana kutsurwa akanyamuchacha kari papa kakanitasa nemaswa. Chokwadi tibatsire. Mwana kane musikanzi kakagara kumberi. Kwete zvokunyepa. Wari muono wadizwa rawe. Unoziva varume vakapfeka mabhurukwa uri kuona. Funda. Wapedza kufunda iwe wapedza kuenda kumabharabhadzo ako. Uzochengeta vabereki mangwanai. Vakuru kana vachitaura vanotaura kuti kumunga hakuna apo katakabva neku wazvinzwa. Shiro ramaziso akadaro so. Enda tombokurowa nhasi haunzwi iwe. Chokwadi sekuru hamusi kunyepa. Haunzwi apa haana chiremerera. Anoona sekunge aenzana nevanhu vakuru vese kudai. Iwe. Ndatokubata pano. Dzikama hauna chaunobva uzoraramawo zvakanaka zuva remangwana urikubazo. Hakuna chinonakidza chiriko kunze kumbwirwa. Hakuna chinofadza kunze uko chisina kumboitwa nevabereki vako kunze uko. Vabereki vako kuzoona kudai vachikotama kudai vachizvenzvera kudai maroko vachipinda mumatare kutsvaka kurarama. Kwakuzoti iwe zvako. Nehondo dzinenge dziri mukati memamisha munenge makabva. Munotipirwa tumimba tunozoshaya anochengeta chida mukutambura kare. Muzodini? Dzidzai kurayirika. Dzidzai kuita vana vane hunhu. Inzwai muchipedza vabereki vari kupedza makwati vachiti kurara nenzara pamwe vachiti ngaindisungirire mwana aende kumabharabhadzo sandikuwana. Hakuna munhu anonzi anowana. Nokuti anenge aine zvaane zvido zvemwoyo ndizvo. Zvinotadza kuitika zvinhu izvozvo uchisungirira kuti mwana adini. Kana motsurwa moti maakumisa mazamu mudenga kudai. Anopera aswera asvinwa nevakomana ivai. Varume munovaziva iwe ndo ungatanga uziva varume zera rako iri. Vana mai vako vakazvikoniwa. Iwe zera rako iri. Haya. Ndetokutsiura zvangu usandivenge nani ende futi handifariri kudiwa nevanhu. Ndotaura chokwadi. Undida kana usandida ndizvozvo handinini ndodiwa nevanhu ndida. Kana vanondida zvindokuzotadza kuvada futi. Ndozvandokuudza izvozvo. Ende kana ndichitotsura vana ndo matauriro andinoita vanhu. Tee ndichida kuti zvinhu zvifambe zvakanaka mangwana ndozobvisawo zvipakanwa mwana akupinda mumambure. Ndokuti haiwa mwangu homwe yakazvitadza zvayasi uyo zvinonakidza zvakadi. Teererai vabereki muri kuzvinzwa here mwana waviri. Muri kunzwa kundudza tiri kutaura pana asize dambisi. Munopinda mudambudziko rimwe risingaperi. Uyu mwana wangu ari kurwara uya yako. Ari kurwara chaizvo handizviboni zvakanaka. Kwazvabva ndakuudza. Mataura kumusha kwavo. Nyeko.
zvakadana nekwangu. Chindinzangira kuti mwana wakwandirwara zvakadai. Mwana uyu inini ndakamutora last year apedza kunyora grade 7. Apedza kunyora mabhara indongotaura. Saka auya kumba uku last week svondo rakapera akabva kuchikoro iform 1. Abva kuchikoro akabva ndamushaya kuti kwaendepi. Iye akanga akarara kuvheranda kuseri pamukova. Saka ndingirikini ndakabva ndauyu ndakutofota. Saka ndochenda kumapurisa sezvo mwana wangu haazive munomu kana shamwari yake imwe chete handina yandoziva. Ndopandakazomuona akuya akabata changa akarara. Ndikabvunza kuti ko ndatiza mumba umu ndati ndakarara ndatanga kunzwa noise. Ndanzwa noise ndobva ndanzwa munhu akuvhura dhoo. Saka iranga rakakiwa tadza kuvhura ndobva azopinda nekupaseji. Asi munhu iye anga akapfeka worksuit. Ndikati kuwamona sei kuti akapfeka worksuit zvikanzi ndamuona mafootstep ndoandinonzwa. Saka avhura madhoo ese ndokusvika ndokuvhura nemufiriji ndobva aita akadai. Ndasumuka kuti nditere kuti ndione kuti ari kuendepi handina kumuona. Ndobva ndadzokera zveimba ndandakarara kubva ndaona futi ndobva ndatiza. Ndobva ndakati hapana baba chaita kudi kumira regai ndibude nemwana ndiende kuna vanobatsira. Ndasvika ikoko mubva tamubatsira ari kuona zvinomukurira. Tadzoka ikoko ndakabva ndaenda kunogara uyu kwandandanoona vanogara navo vari kurwara. Ndo pandakazofonerwa nababa kuti dzoka ikuno mwana uyu akazomuona akatodi akamira aine worksuit yeblue achibata pa toolbox ava sirongedza. Mwana ndipo akatanga kufunda. Miri wake ndipatanga kurwara zvake. Saka Machani wakazoona. Akaona murume pekupedzisira pa murume akapfeka worksuit achibata pane zvishandisiro zvababa ndimakanika. Saka anga achirongedza masipana aya. Ndopaakavadaidza kuti uyai muone munhu uyo andokudze kuti ndiye munhu wandinoita wandinoona asi munhurume. Ndopandakazofonerawo vari kumusha vaigara naye kuti amai ndasangana nedambudziko. Mwana ari kudai zvikanzi avadi kumbofamba naye. Ndibva ndati hando zvandakutoita. Saka ndakazovabvunza amai mwana akambozvita here muri kumusha. Vakati kwete. Asi mwana pandakazomubvunza akataura kuti aiwa ndokwati zvanga zviri wese. Saka anotanga kunzwa musoro maziso anenge asisaone. Anenge akuona muti. Uyu mwana ndopaakazotaura kuti aiwa ndo zvaaitoita kumusha. Aiona vanhu vari mumunda umhanya gogo. Ndo zvandiri kuona gogo tisiyana nazvo. Kana kuti vari mudhainingi ona futi zvichiitika aigogara akangosimudza magumbezi. Asi ivo vakanga varamba kuti akuno kukwete. Saka ndo pandakazovafonerawo. Tipangirei kana aimuchembere zvamaiona. Handitaurai zvamaiona musikana. Ndaiona pane patiri mumba takuenda norara patiri mudhainingi. Ndakabva tainomurara mandaona kabheti kachibhururuka manaina mhani mananomodza gogo. Bva tanzi akana basa kubva katiteera futi panze. Ndabva ndamboona vanhu vanga vakagara mumunda vakawanda patiri panze manheru. Vanhu vanga vakawanda vakagara mumunda. Nemunhu anga akagara pacheya achiita sezvinoita kiti so anga akapfeka hembe dzeredhi. Badzi. Ndizvo chete here. Masofa mudhema pamakazobviswa pamasofa paigara vanhu nemafusitepu nengunzi vanhu vachifamba. Kupi? Pamai vagweri kana kupi? Kumusha. Kwani? Kwandaigara kwago kuguru. Mbuya ndianewo. Mai vababa here kana mai vamai? Mai vamai. Tibva zvapera. Ndangonzwa everyday manheru pataimateerara. Ndangonzwa vanhu vachingofamba.
nyaya yekuita weti yawaita ndeuyu akataura kuti ndiye akazotaura mukuru wacho taura Grace zvimwe zvacho zvekuti paita weti akanzi unofanira maybe pamwe doti asiye weti here kana kuti handoti chii achiti unokwira muti weti wakukwira mumuti nezvaaiona zvimwe asingazozvinzwisisa nekuzodirwa weti vamudira weti yavo tsanangura pe weti apa munina wako ndiyo weti warutaura wati anonzi kwira muti iyoyo yekukwira muti ndeimwe yekudirwa weti ndosaka ndakudzosera kumashure munina wako ainzi kwira muti ndizvo nagogo kuti aite weti obva aita weti zvakaitika kamwe chete kaviri zvaitika kunguva yakaita zini angachingambonoita kakawanda because pamwe pachona ititova ndendiripo nezvinoenda chikoro ndongomona achikwira muti achiita weti kuti handitobvunza gogo ndachikouya kukwira muti achiita weti zvese zvanzi kuti asiye weti then iye kuzodirwa weti vakadirwa weti hamiti vangowanetsa neimumba macho bvangobuda panze ndobva mudira weti yavo yangu aita mukuseni paaikwira muti achiita weti gogo vaizita sei hapana zvamaimboiti iwo mudiki pawaita weti uchikwira muti waiudza gogo here ndoda kuita weti vakauya kwauri vachiti chii vakati kandabvunzwa weti ndinokwira mumuti noita weti mumuti saka muti werudzi wawainzi kwira mumuti uchiita weti muti wemushanje uri pamba saka uri kutaura kuti pese pawainzi wada kuita weti waitokwira mumuti hanzi kuti vana vambotaura kuti zviite sei pane here zvawakazomboona vachiita wapedza kuita weti hapana waizopinda kapaituka wetipo pane nyaya yawaitaura yekuti iyo pane imba mupanda wemba yagogo nasekuru yaisapindwa ungagona kubatsanangura ipapo aiwa mubedroom uyu ndomairambidzwa nokuti akanditi rimwe zuva mama toti gogo varwara vari mumba mamubedroom ndokwanisa here kuzovanoaona pamwe vanenge asingagona kusumuka chida kwapaporiji ndobva ndamupindura kuti ko iwewo uri kundibvunza mubvunzo wakabusa kudaro sei unotadza nei kungopinda uchinovaona saka uda kusiya mai vangu vachifira motokwanzi ndine rimwe zuva randakapinda sekuru vakauya vakandibatira vakabatira vachida kundirwa handidi kukuona futi chi mbo ende for sure vanga vakugara vakaridi vakakiya dora mubedroom ndikabvunza mai uyu zvizhinji anazvo asi kuti aitya kunditaurira ndakabvunza amai ndikati mama pane mubvunzo wandabvunzwa nemwana anditi iye mukarwara anokwanisa kupinda mubedroom menyu here zvikanzi anotadza nei ndikati aiwa baba vangamuti ndinokurova ndikakuona munhu saka anozogona here kuuya kuzokubatsirai muri tamhene watedzerwa apa ndambosiyiwa zvakadaro saka zvimwe zvizhinji zvaitaura vana inini ndanga ndisingazvitore serious ndaingoti chi vana ndiwanewo kungochengeterwa chete saka akambokutaura nyaya yeweti weti handitaurira weti kuti ndizive muroora uyo akaudza muroora kuti ndigogo zvavaita vadira mwana weti ndobva angozvimba chi kumeso nguva iyoyo mwana wewe asi vazotora madhito achimuzora vakamusungirira maguri saka gogo musaudze mai mama mukavaudza vamai vachidi vachipopota muroora akazotondiudzawo ndokuzobvunzisa kwandakaita zvizhinji nangu handina zvandinoziva asi zvabuda nenyaya yekuzoona munhu kwaaita nekumutora kwandaita otherwise dai pasina kumutora kwandakaita mwana handina zvandaiziva iye kuitira weti muti handina yandaimboziva yatombudawo ipapapa uyu akati unoni ari kurwara ndikati zvikanzi zvatotanga akangotanga inini ndini ndinotanga kunzwa saini ichi maziso nori handii anozoona zvokutoti ndinototya kufunga naye gumbezi rimwe chete
vakabviswa mubedroom vairara muspare vairara imba isina dhoo. Imba pane imwe yakavakwa asi haina kana chekuvharisa, ndoma vakazenge vakugariswa vana. Chikonzero ndakabvunza amai vaindihwanda ndikaenda vana ndairarama makanaka. Saka muroora paakaenda ndopaakaona vana vangu vanodiwa zvanzi ndimori dzakamuspare. Vana ava vabva kuti aiwa titomborara kwedu kwataidi mwana womuroora kwatairara. Muroora ndobva taiva ndongorara navo. Saka vana ndo vakaita free kumuroora kudarika kwandiri. Ndiyo vakakurkurira zvese. Kuti aiwa isusu takadzingwa mumba nehembe dzedu dzese dzakadi. Ndofunga pamwe kuda kwekuti uyu anga akunetsa nokuti akanga akutotizira mumba mavanorara. Nekuona kwaanoita vision. Ndo mafungiro andiri kuita wedding. Asi amai pandakavabvunza vakaramba kuti hazvina mbopera zvaitika. Mushure mekunge ndazova chini ndafamba zvikunzi zvakatangira kundopa vakazonyetibvumira kutaura kuno kwandiri kuita vari kuti wandipumauro. Ndamai venyu chaiyo chaiyo kubereka Munin'ina wamai mai handivasiya. Asi kunyepa kwamakafamba ikoko nini tikuira chinhu zvimwe chete. Saka ngati mafamba uko indongoya ndotaura zvinhu zvimwe chete pano tinopenga. Ndokusa hazviite sekuru. Saka vakatoti tavavengerei tinovazivira kuti ndakufonera vana vangu vazive. Saka kutaura kuno vana vacho hakuna vana vakandifonera kunze kwevaroora, vane varoora chete. Ndo vakanditi amai vafona vachichema kuti vafonerwa nevanhu. Saka inini vakangondifonera vachiti waita basa nezvawaita. Uyu mati munin'ina wenyu? Munin'ina wangu. Mai vamwe chete? Mwana wemunin'ina wababa. Baba wangu. Okay, kwa baba. Sangana ngona na baba. Okay. murikuzvionawo sei nyaya iri pano? Nyaya iri panapa kutaura chokwadika hatingamboti ndiri kunyepa kana kuti chinoti uyu mwana akadai souyu hapana panga kungoereka dangotaura zvinhu zvatisingakwanisi kuonawo isusu achiti ari kuzviona. Hazviiti. Anenge aine zvaanotoona saka kutaura kuda kutobatsirikana kwokuti nekuona kwaanenge achitawo mwana mudiki zvimwe zvinogona kutomukurira unoti mwana haana zvaanotoziva kana kuti zviri kuenda kupi, zviri kukonzereswa nei, tinenge tisingazive, iye wacho anenge asingazive. Akutsvaga kutobatsirikanawo kune vanoona zvatisingaoni. Saka aiwazve kwete kubatsirikana kune vanoona zvatisingaoni ndizvozvo zvandakuudzai ndizvozvo ushirikitwa ndihwohwo zvokuti inini shungu dzangu dzaa dzichifunga kuti nyaya iyi inyatsojeka. Handinoziva kuti ndatotenda pamuromo kare. Kana kuti nyaya iyi inyatsojeka, kana vachindida kundiona vanondiona ndiri pano. Kana imimi muchikwanisa kunovaudza kuti kune kwatafamba kwatinonzi muri kudiwa, ngavauye vandione. Ende ndoda kuvataurira ende handidi kuzvisa. Ndakavafonera ndakavabvira chibhiro. Amai nini vaya vari kunzi vaikwidza uyu mutu. Ndikati mhuri yenyu ndine kwandoda kuti inobatsirwa. Vakanditi regai ndichataura nemhuri yangu kureva ava. Toona kuti tinobatana here kuti tiende tese kudaro. Ani ndakakufonera ine zvino chindataura navo. Asi pamwe waireva mhuri yavo vana vavo here? Munhu ari kuuya kudare ndimi. Alright. Aina vana mbondifona. Asi pamwe pacho vanenge vachireva kana mhuri dzavo futi. Handiti vakaberekwawo vana vavo. Vanouya kuno nevana vavo ivavo. Toenzanisa nyaya imwe. Ndizvo. Naye mwanangu, imwe vana vaviri. Chinoita kuti muite senge kunyanya uyewo. Chinoita kuti unge unotanga urusangana nemunhu neusiku chii. Chinyi? Mwana ndarubatsiro mbeu. Ichi chidzidziso kune vakadzi vese endesai vana pamunoziva kuti ndihapa. Izvi zvamunoita izvi vanhu vevakadzi izvi. Ambuya unerera. Ini ndakatovaziva 25.
sekuru ndaunonzi amweni wako kuti ambuyo sekuru unera ndonongoti ndakatsvagawo ndichiti ndatsvagawo hama dzaamai andakaonawo ndikati aiwa ndiwa mai vangu ndakatsaererawo handina kuziva kuti zvinozosvikawo pakadai. muri kuti senherera makakurira kupi? Ini ndakakura naambuya mai wababa ndova ndakagara nayo vachibva vazoshaya saka ndangotiwo pandangoendawo ndopa ndakangokurirawo ndokuzowanikwawo kupi nemurume wokumozambique ndokudzoka ndokutanga kudi kufunga kuti akuini ndikatsvagawo hama dzamai hapana kana yandaisiya ndokutsvaga ndokubvunza naana baba hama dzana mai vangu vanga vakamira sei ndingavazivawo sei. Mumwe ndiye akazotaura kade ndikabva ndatangawo kufamba mumwe mubatsiri ndiye akati aiwa imi mendei kupi ndichakupai munamato munamato wachakupai uchabudira nekune hama yenyu ndobva wabudira kuna baba vake next door wavo amai vavo ndo vakatoudza munext door wavo kuti kune kwamunogara kusentinari kuna anonzi chimi mukasvika ikoko mutauro kuti mutsvagawo mwana anonzi Fungai ndiri kumuda saka pandakazongozvinzwawo ndakavatoti munamato washanda ndobva ndaenda kumba kusentinari ndobva vasviko nditi waita basa wauya ndaitobvawo kumozambiki ndine nombuya uyu ndikati waita basa wauya ambuya vako vari kukutsvaga ndopandakati inini mari ndinayo mai vamai havana kuziva kuti munin'ina wamai matauro akaita nemai ndikati ndoda kuti unovaona asi patakaenda pacho takarasika tichitonzi imboendai apa pandaitoenda ndopani pemunin'ina wamai ndopazvazitobva zvazosanganawo nomumwe mukadzi akati ini ndoita zvematare unonditendero here kuti mukumbofambe kuenda kuti tsvagawo hama yangu taita zvokutsvaga kuti tsvaga ningi tadirectwa nemurume kuti mukaenda pamba pamwambuya so ndovachakutadzai panext ndopamba pamai vavo asi takatanga kupatsvaga ndobva zvanzi kandai mashizha pasi nekuti mai vemwana uyu vakashaya vari kutorwadziwa kuti mwana wangu mai vananina vakati aindoita zvechechi asi kana kuti tivana vabatsiri takazopaona zuva rodoka sendopamba pataitotenderera tiri ndokuona napatakazoita navo saka inini mwoyo wangu wakafara kuti iye zvino ndazorora namwe yaita sei yapera ndaona amai vangu zvimwe zvese izvi zvaakuitika izvi ndandisingazvitarisiri. mati makasangana nemubatsiri ndakatofamba akati temai mashizha muise pasi mutaurire mai vangu inini vakashaya handitovaziva mutaure kuti tasvika mwana arikuda kuti aone chi hama dzenyu vandandinawo ndokutaura kuti ini ndoita zvechechi iye semubatsiri yeye anga atitemai mashizha akazotuma musikana wangu webasa kuti imimi ende anonzi pagaringa ndobva taenda ndopa takazondoratidza pamba pai pataitopfuura tichitsvaga tisingapawani ndozvakati ende vakanditambirawo nemufaro vakatochema kuti sisi uyamone mwana uyadi asvika saka inini zvese izvi zvazoitika izvi handisingatarisiro nazvo shavi ini ndaitoti ndaonawo chipekuzororera achikwanina nhasi munapi pekuzororera ndokuchizvara kuti munhu kana aine matambudziko ake zvobva zvariwo kuti ukama hapasina unenge uripo asi matambudziko ngaaita achigadzirirwa chokwadi taura izvi saka ndomamiro akaita ndakasununguka mwana ivo vakazvara vanakomana chete havana mwana musikana saka vainditora vachitondisa pamwe zvokuti zvizhinji ndaitoziva vachitondudza kuti inini ndikasununguka ndadai ndikatogara navo vandatsvaga basa ndikashanda mumba ndichichengeta vana vangu ivo ndivo vaisara nevana saka ndakabva ndazowanikwawo nababa ndikangoramba ndichikontinya zvandaita kuti vana vangu vachigara kuna amai izvi ndazozvionawo rezvino ndopa ndazoonochi asi pane zvimwe zvaunenge uchinzwawo ini semunhu anga akaisawo mai vangu pamwoyo ndaizviramba. mainzwa kuti haunenge uchingonzwa kuti kuhama dzimwe vana vehanzvadzi dzavo tete varoiyowewo zvaindirwadza inini zvaindirwadzaamba mako wakuti ndine muroora akatonditi nezuro ndinotenda Mwari ndikati nei zvikanzi pandakarwara inini zvanga zviri kwangu asi hamuna kuzvitendera si Mwari waita hama
takashiya kuti ari kuchikuru usekana muziruka Makusekana. ndakatoshaya kuti anga achirevei zvake. Aiwa kufunga kwenye airevei handiti paairwara hamuna kuzvitambira nekuti anenge achipemberaka kuti uku ndaitoti mama musatombotsika ikoko vakatorongera ndaitoenda chitora information yekuti gendidzivirire chii neivana saka ndikuona nekuramba kwavari kuita kuti kana kuti vauye kuno zvaite sei ini zvako ndinetsawo handisi kuti zvangu varoi handisati ndasvika isi sinovapuma tisinozovabata ende ndine chimwe chinhu chandakuzoti ndakagara kudai ndakafunga futi ndikati matambudziko nekuti vamwe vangu vese vandakasiyira hakuna mutreni vakomana hakuna saka ndakafunga rimwe zuva ndikati namwe yandiri kuona ndichachemerawo mupe vakomana vese vanoita kunge havana kana hakuna zvatarwa nasekuru kuti kana vana vemba menyu hakuna kana anemba vasikanawo ndizvozvo vakomana zveshuwa hakuna kana ane mukadzi anhasi anenge arapa mangwana arapa saka ndakafunga ndega ndikati nezvimwewo zvaunenge uchinzwa nevamwe regai ndimboti ndikanoratidzwawo pakavigwa mai vangu reso matiles ndikatengesa dzimwe nguva amai vanga chivhumba ameri andakaenda muna November last year tobva zvanzi hatitange kunokuratidza pane gora amai vakanga tange tafamba nandinawo amai shuwa takaenda mubatsiri akataura akatanga kusiya zvenguva izvi akati gwara levu hakuna anoendako pafanana nepasi kudai asi ndichakupai mwanakomana mudiki ndiana nokudi kunongedzerai pati mwedzi wamauya uyo hauite sei hauite munogadzirira asi chinhu chaakataura akati kuva amai nyoka iri kumba kwenyu mukufungei naye apa yakura makambozvinzwa here kuti ndini amai vangu vakadera kuti handisati zvikanzi iripo asi mima muchatodiwa nevana venyu kwenu vana venyu vakuita kakutya zvavai kubatai vachitakara hazvisirizvo amai akati ndokumbira kubatsirwe pano saka inini semunhu anoda mai vake ndaiva ndakatowachengetedza kuti kwatiri kuenda uku dzimwe nguva chanongorwa tsoko wanyara sei kutaura chokwadi kwavari kuenda kunobatsirwa kuhama dzavo sezvo dzaiti muroyi ini pfungwa yangu yange ikangochengetedza amai bati zvavaiita zvacho nguva iyoyo zvokuda kuti vasaririra kada kubvisa bra kada kubvisa chi takusvika pamubatsiri ndo zvinhu zvakatanga kundifungisa kuti amai muchanzi muri muroyi muda kubvisirei brai muda kubvisa pitikoti kuti zviite sei vaisarira mashure vanhu vandandinawo namainini vakati aiwa kwatiri kuenda uku siya vaite zvavanoita vakadzamara vati ndakuenda kutoireti zvikanzi siya vaite zvavanoita amai vakaenda ini ndaityira kuti sezvo vainzi muroyi anzvakonekwa kudai zvichanzi chi ndizvo amai vakasiyiwa vakaenda kutoireti wacho tikadzoka asi muprofita akanosvikotaura chakazondishamisa ndechekuti mainini koni vakati atete mushonga kawamakaisa zvadzaiwa kana ndobva vadedza mwana wamai vangu asiri wababa vangu kuti ndebva aona zvina amai vangu ndobva asvika bvatora mushonga uyangu wamusoro zvinanzi ndekei akamaya ndiwo mushonga wekuti ndidiwe kana ndichifamba mubhazi saka ndobva tadzoka zvedu kupi kuno vari kuchinhoya vakatiwo zvawataura kuda kuna gwaramai waungotungamidza pasina chikafu sekuru ndakaenda kunotengesa ndinoenda mapurazi ndofamba door to door gogoyi ndauyawo nehembe ndichitengesa ndo zvandinoita ndikaunganidza murume akandibatsirawo kuti vanhu vazodya pati tikaungana ini ndovavarira yangu yange ruda kuti ndione chi pana amai vangu asi patakasvika tichiburuka uko ndakatora vana vasisi vangu vakashaya naiye costa nzvadzi yanguwo iri kuita kunge yakupenga tiri kubhasi stop takusvika pamba pandanchiti ndo pasekuru nzvadzi yangai takasvika paine noise vachirovana vachita sei tikati kochiko sekuru Patrick zvikanzi chere gwa rangu muisa hazvina kuti ndakabva tabata paye mwana yachirohwa asi chakazondinetsa kuti Patrick uya akabva ati right munhu ona mani chidata sei auya tete muri waro imapedza vanhu pakaita noise sekuru
tete amai nini vacho mama vangu pakaita noise matombo achibatwa aida kutema chi ndikasvika ndikamuitira hasha ndikati nini panapa ndichaita sei zvakuitika mai handei pakaitika noise yekuti takazonoenda kumba kwasekuru vakashaya vamwe ivo vasara vari tumba mavo tasvike koko vatangogarawo kumba kuya kumazosvikika ndobva tafamba hatina kumira tichifamba takasvika pamubatsiri zvikanzi mawiri emusina madhuku machena pano patilaro saka hwana medu anga nechanomonera kudai amai vakati siyanai nazvo ngatisiyei ngatidzogerei nishuwa ndikati ngatiendei asi hwano yakati aiwa akazouya takuda kuenda akati aiwa vharurai chiri nemwoyo musunge panga pari pachechi mubatsiri akamira chechi akataura akati iyi mhuri yauya iyi ndaona paine mombe 3 mabhuru 2 netsiru rimwe chete asi tsiru iyi yanga ichiratidza kuti yakatodhonzwa haina zvairi kudi zvairi kutomboita mombe idzi dziri uko kutaura kwandikuita dzakamira uko but idzi dziri kurovana idzi ndaona pachinyorwa kunzi rufu but rufu rwacho ndakuda mwanasikana uyu kuti ndaona iwewe nemukomana mukuru pakati penyu panzi machenjeresa siyai zvamuri kuita makuva ndaona 3 rimwe ndaona vanhu vacho vachichema siyai zvamuri kuda kudi zvamuri kuda kuita inini ndokutorerwa twana tudiki twakadaiswa ndoti kwakazoninamatira uyu mukomana akatorwa akaiswa kwake ega asi kundiudza kwakazonditi akanditi zvanzi kwemuri kufambirei naamai ava variwo vakaita zvese kuna amai venyu siyai zvamuri kudi kana amai handina kuvataurira nekuti waivada aiwa amai aivada handina kuvaudza zvese zvakaitika izvo tofa tadzoka zvikanzi nevamwe vacho no isusu takati tikuda kufamba panhu patatu uko kwatakasvika kwaiwa kwakazotaurwa pachena kuti kwaimi iwewe uri kuda kuona gwara amai vako ndikotarisa kumadoktora vatorwa varoorwa nomusha vanokupinda pa tarisa amai vako vakatogara havana chavari kudi chavarumbotaura ende havana dakanema asi vakutombokusundzira ingozi kwaimi mama inoda kuti vana venyu imimi ndo vakwirire ko ava vasisi venyu ava iri ratovarombera richaikwanisika here muri kuzviona sei zvokuti vandandina yaingoita kuzarirwa kudi zvanga zvichimurwadza ndopa vakanzi tengai mukaka mugezerwa namaoko zvatingaitwa ipapo vanzosambofa zvakwakafamba amai vako vakatsipikwa kare havana chavanombokuona zvichibva zvazofanana nekwatandadikwa tatabva kuti ndo mombe yacho ndofunga here honza haina zvainodi ikutodhonzwa tambo amai vako havana chavanoita sei enda unogara usiye nekuti uchaita nhamo kudarika yawaona zvawatanga izvi nhamo yako ichatodarikira kuzvawaita izvi kwaimimi ndimama mimamai zvanani ndianosvika pagova achiti sisi ndava nechi kwakati iwe endera kuona wako muchaita sei ivo varipo ini ndakabva ndatya takabva tazodzoka zvedu patakadzoka uku amai vakatanga kuti tamuchinoya vana vasisi vanga vatisatizwi pana mai vedu zvikanzosawaratidzi ndikati ndinovakwidza ndichivaratidza ndakuda kungopedza nyaya dzangu ndikanovaratidza vamavanakomba pagora rechi asisi wangu mwana womumwe takudzoka mangwana acho amai vakatanga kuti gumbo ndikupera simba pandati ngatigare ichi pasi patakagara pasi bva zvauya kwandiri ndakavashinga ndikakwira kombi ndikasvika kumba ndikati zvandiri kunzwa panapa zvichada amweni wangu akati ndakupai mari vamwe mwanyise munhu kuchipatara ini ndakataura kuti chipatara zvandiri kunzwa zviite hazvikwanisiki kune amai vandinongoziva kuti vanobatsira nechivanhu nechipostori ndo pandakatora baba ndikaenda naamai vangu asi ise munhu wakasvika ikoko mai vaivengomira kundibatsira ini zvavo zvakundirwadza vachingotitaudza kuti wazodini akainamusisiri kunzwa zvakanaka asi chandakazopedzisira kunzwa ndekuti kwanzi kune mudzimu wakazosvika pandiri ava ndiwanokwanisa kutsanangura zvakaitika kuti zvii zvandakataura vanoti ndakanongedzera futi amai tiri ikoko ndokupora kwandakaita saka ndovakazonzwa kuti ndaiti kudini nandina asi amai anonditaurira kuti pawaina unorapwa paiye wazoita sei havana kunditaurira
zvinokudzwa chero chokwadi chese muri kuchinzwa zviri pachena hachisi pakawanzika yenyu kwamakaberekwa zinza revana venyu nana mai venyu ndizvo ndikudai kana vachida kundiona ini ndakasununguka pavafungira kuuya pano vanongouya chero pavada kana vangofunga kuti mangwanani paya pavanoita veti mangwanani vachiti vada uya vazondiona pa ini ndinozvida chaizvo vanobva vauya vanotosvika ndiri pano ndotovabatsira pamusoro pezvazvo handisi kuziva kuti vanhu kwese kwavaifamba vachibatwawo vairegererei kubva vachenesa munhu vanoramba tichaona pane mwe mwana wandakapa zita rekunzi tichaona kuramba chii chavanoramba vanenge vasinganyatsonzityawo chiripo kana uchiudza munhu matare mutaurire matangire ake nemagumire ake toonti anoramba sei hakuna zvinhu zvakadarobatsirwa unoti zvandatanga izvi ndikazvisiyira parodhi tibvirei zvenyisa kubatsirei kusvika zvanaka kana vakasada kuya uzondiona ndoziva zvokuita inini ndoziva zvokuita inini handoziva zvokuita wandatanga nawe aiwa ndambowapowo zviri pamwana yambonzwa kuti zvinoita sei uyu hafanira kugara akaita anonda kudai ada kuzororwa anorogwanani akaondoroka kudai dai mwana ngwasi pane munhu akambokubata rapokezi chino unoda kugwanani vakaondoroka kudai pauchazororwa pacho unenge wakadai wakapera kudai uno tai hondo yeminda kudai hakuna chisingaperi mbuya hapana chinhu chinonzi hachiperi chinhu zvine nguva yacho kuna ane mubvunzo iyi nguva yatakusiyira misananguro yarema ini matari ndandapedza angu kare mune mubvunzo aiwa munotaura unega muchapinda ndingabatanidza niri mubvunzo wangu sekuru zvandoda kungotaura sekuru zvokuti sezvo ndada ndikungokumbiriwa kubatsirwa chete nekuti nei ndaakuzeza ndakafonera mwana mumwe chete wandakataura naye kuti mukoma ndo zvandaita ndenda kwandaenda asi mhenduro yake akanditaurira kuti itawo tisunungurwe ndo madairiro akandiita asi vamwe vakanyarara ndizivi kuti varikufungira hazvineninizvo zvingada kuti kusunungurwa rezvo anoda anzwa manyoka kubata anotsvaka pekupona mwana weshira anodya ndearipo kana wembewa muzive nziri yeparuwa rendiye izvi chinoziva ivhu kuti mwana wembewa anorwara imi kana mazvipira kuti munoda kubatsirwa pano batsirwai nemhuri dambudziko remwana riperi imi dambudziko renyu riperi pamwe chete imi newamafamba nawo hakuna anonzi anosarudzwa kubatsirwa pano muchabatsirwa misi kana paine mumwe munhu anoda kubatsira imba mubvunzo hapane munhu ane mubvunzo wake ngabva ataura pari zvino For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.